Ngathi mangabanenjiro ukuthi hayi umuntu ubabuliso kapani mama ngobhoka bhoka 74 manje awuzaphuza awuyenza utawutela lokho utawusenzoka sishani wo kama ndikwazi ngama overtime zonjiji apa maitambira mari madeza ndicharemember vangu kudhara kwasimari asi angari ma5 pounds aiwa anchaziziya kana ma2 pounds but aitenga aungatataura pai kuti manyira kwetwa ma-overtime on valizo overtime zo by boy metime yekuti watenga ukanyingirira chi ukatambira so dzugara padini vabereka ugoenda kutaundi taundi asina unotenga ivo zvinotsamukazandoa excuse me taiti usiku tomboenda tona zvinoita window shopping handiti waibatana kwana babas Eric Davis hapana kuenda chekutakuza pawindow mtaundi ulafesi upinda usvike taimbiwe ikoko hapana bhawana vanopinda kuti ikoko taitopinda kunana Queens Garden nana Elizabeth hotel nana Skyline na club aidnana British Bar auzi Blue Bar manje saka Blue Bar ndo yanga iri finally yese mantenyi wemaita iripo ndisina ngana ndisina ashagirigeriripo kati atenda overtime uvotenga zaiti kudhaya uri kufuka basa kuti uzotika 200 pambe kuri matime kwazorava aiva 200 kgs 200 pounds nganiwa not kutenga utauti watambira wapinda mutonazi watenga yese watenga yese wapedza wekutenga wabopinda kutonazi wachikutaka kuti Elizabeth kweveka life wayakwe ungopinda kutonazi ungoteka waubisa itara wese Signore big ungosvinyoe apolitai saka kupinda chi yediva yaizvizvizvozotenda zvichikoreswa kumanii zopedza kutenga uzopedza kutenga uzofaira pasakaisongo those were the days guys vanobozviona Salisbury ainaka kamumofuwa ndikunyepera safari ngaimbodzokerera kupinda zowone Salisbury yakakaita seyoatapira kati kana huchinotsara pasi plus zvazhinji kuchinoonekwa amtukudzazi otambira bombera ngobata mushini aiwa mushina ubatireko mushina iwe manu kochigara pasi apo manu aiwa manu medibozwa nyaya kani iwe kani gara pasi maipinda mabhabhazi ere taimacho lepshagada waraisuzuka inanogara ndire kloba yekutaidza kuti kloba chi ndizo chaizvo chaizvo ndaida kuti munyenge mabeomona zvinangu izvozvo vasembero zvazvisoo ngakusazotora kukaboka kuja kavanai bona mazuva akuenda akwaimezvindasenza 1977 ndiri pawhite mans ipa tonatora license driver's license kudhara waitoti waenda kunotora provisional watotoraureda class 4 saka ndopamabhangu icompause watoraaakati ungotoraki ndogorera zvake chinzvawo izvozvo ndakatora provisional ndakaona ine options yekuti unoda kusaudza class yakaita hai pabasa pane marod andochanzike ndanasamza class 2 ndairova ndabva ndapasa i77 ndogorera mwana wangu anonzi Fisher uyu iswa 12 mega wangotozvarwa iwewe angazvarwa gore racho iro imagine kuti ndaita pesuu nyaya dzemusodhavhas license asi ndiri mwana mucheche racho vamanapukeni
asi ndakabudirira ndataura 78 taramara chaitenga 78 manje mabondi dai 78 ndakapinda 79 ndakandava promotwa Wedzera ndakusenza munhingirike nimo mumiwe imomo ndakazoenda asupervisor wakashifta nako ndokotanda ainzi mangwerewere saka vaone ma1 kg nema2 kg saka ndisupervisor kuona kuti zvikusoma zvapfekwa zvaita seichichichichi saka kwakwaimwe mulungu mugermany anga asinganzwichi zvirapa yaita aidini ndosava vanobva ndakazobuda maningi vakubidzira kubasa mazhinji kana mafuromani acho mukoma mwe ndaitogona chirungu vamwe vese vanoti mafuromani engoti asenza mumiro anoziva operation yese asi communication hapana saka ndakazokunzwapinza nemugermany yaimbokiza chirungu iye ari mugermany saka ndanga ndakutaura akada zvese zvaida aiuya kwatiri kana pasisira chitaura saka ndakatora license dzamanaenda kuofisi rangu shep ndatora license ndaitonzanonzirangarira zvakamutorera nguva kuti aizodzirangarira simbi ndikapinda muofisi wake soka ndaitosaenda dzidzisa chedu kuti rangarirai azobezakundisa saka ndizopromotwa manje ndikusenza pashift yanga iri shift ya 3 o'clock aityisa mavheti aityisa kataima chii tobva auya so abva amira paplatform handiti padenga pamuti achitarisa zvimwe zvohondo zvizo ndanga ndamuratidza vavi vakuya basa ranga ramuka kuti division yechi yedrive madrive havasi kuzwa pacho vatosiidaita mveta kayo muchisedza vati kwaipa iwazewoni kwaipa tichibasaka kwaipa kwaipa kunuti mulungu wacho nde ari pashift yeyo kozoita mumanager anotyiwo nevarugwa kwaipa saka iyezi kwaipa maningi ndaisezereva ndoshinyasara ndokwandazodzidza chirunzi ndizokwanisa kubika kwaipa maningi vanhuzokwati mpodzanawasikasenzovataumasi kuchafavari pizo eso autsvagairi ruvheti ndandanoivheti azondiwanda vachi ngwezirangarai akutsvagaiwai vakasadzivisa vanogari tiba kudaya ndavazoendaonazveti maofisi ndiri supervisor weshift ndavina maofisi sit down ndagara pabuda zvake zazimavheti amene uropoza aubeda zvake udai ndakagara chete akusizidzwisa batoza but anasikamvundukelerizoti he was more or less a friend to me. Kuti kani kakasiya chikafu chanenge asiya chidi famili vaingotisvipira taingodzaswa nemurungu imagine obakupai atombosakaima indaigokusipandidetsa ndawangu akandizvaisaaaaifanda all abanizoakaitanga where is your license? But I don't have it here. Where is it? It's at home. I don't usually carry it when I'm not driving. Because otherwise I find problems. I don't want to go around fetching for a license. So I said, okay, I'm going to fetch it now. I feel go for this. I should. Basa go. Manager
stove. Go pass my excuse me, hey. Mr. Martin. And I said, my lessons, Mr. Martin was got a prize. Bunu, Yeah, Bunu, right? Yeah, this time now, the band, but this money, anyway, I was a black swan. I went on Maggie, prize. I would out for the West, especially what I should. He hates Shumo. Yeah. Saga. You don't explain now. They never spell around Mr. Latin. I'm trying one way for where is it? I can't then need why. But yeah, we do you know, so much in the setting that we would but I should know that. And also, we have much goes like me. The machine stays, I machine stays, pass out, take a macana for the Bora. Like sort of, conflict of interest. I don't know which is the name of that, but